Ndaisa zvanza zvangu aiwaka, ndaisa maoko angu kwamuri mese nemitupo yakasiyana siyana. Aiwa, gamuchiraiwo zvanza zvemuyera shumba. Kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi, nhasi rarimwe zuva sekuvimbisa kwandakaita kapaya kuti aiwaka tichakupai zvikamu nezvikamu zvemabatsiriro anga achiitwa nasekuru Nzou kunzvimbo yeMashoni Central Province, Mount Darwin nemadziva. Payaka munoyeuka chikamu chatakakupai part 1 tichikuratidzai kubata kwemhepo pamba pari kucheneswa, pamba pana mukanya. Nhasi tiri papart 2. Regai tione kuti ndezvipi zvavakatichengetera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Chandingangoda kukuyeuchidzai zvakare ndechekuti chirongwa ichi chakaitika kare nhai, asi tanga tisina kunge takupai kuti munge muchichiona. Naizvozvo taona zvakakodzera kuti tichikupai chirongwa ichocho muchichiona.
zvigere zvimukatwe mushauno vazukura hakuna kwavanoenda tubata twese ndotutaura nemazita ndosvika regai ndichitanga kutaura iye ndini Jakarasi ari pachuru rari nzete chikona mombe wakufa nenyanga yekutungwa nemombe Inoki ndiye makuru wazvo akatanga kutora mishonga paTiokoto anivarwa nemhepo ini furidzai mafemo ndati akaita sei akatungwa nemombe akatora nyanga paTiokoto akaparara mira inditaure akaparara akanditumisa nemombe ndakatungamira yeninini Shadraki akafa akasiya nyoka iriko mhini maruya zvinoyatambudza mhuri Shadhi ari musango vari kunyora revazukuru yeni ndinotaura nhoroondo mamirira zvakaita ndini Jakarasi chikona mombe zvese zvodenda ndikutaura omira ndikutaurirei iyeni ndinosvika manzwani vazukuru mirai munopinginurwa imi manzwaika ndakakuvhurirai mari manzwai homwe haina chaakawana manzwaika asi mari idzodzo maitotenga tumuchovha chimirai nditaure manzwaika aineparwa nemhepo furidzai mafembo kwaita mhuka kumashure koko ndatenda sekuru ndakatanga kuvhara musasa kanditungisa nomombe ini Shadraki akasara neubaba akafa manzwaika akatanga championi pakanga kuina kuna anonzika aitwa katsiga alitwa siga tikatoda kudzimwa furidzai mafembo andivhasi ndoda kukudzai zvikuru zvikuvhara musha zviri musha uno zanzwe istriyo zvipambo iyani ndine Jakarasi manzwaika ndati vagara newe ndakasvika neuchenjeri ndida kuti mhepo dzisapinde kwandiri ndakataura ndikati kumashure kunonyoka dziri musha makangena nemwana manzwaika saka zvakatika panarari akaenda paTiokoto akatora mushonga wokurima zvipfuyo mombe mbudzi mahwai charisi akafa ndakamuroya manzwaika asi makati konzero kupiniguka komushonga yakanga yatsindikwa paTiokoto manzwaika kuita nyoka kumashure iri kunditevera ndifuridzirewo mafembo uyu mukomana aindotora rukwiza munaziva rinonzi rukwiza uri mumba Kenani akupi Kenani mwana kwetemu iyeniye homwe pano ndida kuti aende vatora runotoa rukwiza uri mumba momukomana upi Edimo ndati aende otora nyanga manzwaika ndaigara murushinga pureitiwa pakapiji muna anoitwa chivi magara newe mukapije ndomandaigara inini kunonzisango rinonzi ndivharei ndisewo kuno mhepo ndati Kenani endaonotora rukwiza pano kaglobho karipo kanomvura endokatora kave kuno kari padenga soboro chimwe ndinoda mumwe chatomupurisa mambo handidi umwe munhu aenda nomukomana ndinoda kutaura ndipei fembo handibvarone inini muridzi womusha upi Kenani vakamuuraya jeroni ukuru uyu mupingo regai ndikutaurirei zveng'anga ese kutaurwa izvi vainge kuri kuda kutsvaga rutsindo mukati memusha ndaida kuuya kare sarupa pakapanana sarupa vaviri vakanzi kuitwa mumwe sarupa mukati memusha uno ndakamuhwarisa akachama nyoka vakanzi kuri kuda kubikwa doro romarenje ndiri kunyeperwa zukuru ari kupi Kenani Edmo ndiwo mukuru ke ndiwo noti mukuru nazvo ndiwokuhwira ndauya muridzi womusha mira nditaurosani mhanyida ireni ndini muridzi womusha ndati ndini Jakarasi wanga muzukuru breni dzako idzodzo dzakuti uno breni zorora mari yese yakudzura mari hauna mari vanza ndakaisuruka kudai wakaenda kwachifu uchida kutsvaga rubatsiro vanzi zokera uri kuzvinzwa Edmo wanzi dzokera ndatora dzinza wakaenda ukatora mwana wako vakadzoka kuuya uku
mira nditaure. Ndataura mzigo ndise mafembo ndiri kuvharwa kani. Ndiri kuvharwa. Ndifembe. Jakarasi. Ndati zvoti ndaigara pane twapakapira. Mukagara munabvesa notanya. Anoziva history. Wenge panana mukanya wegara munonzi mukatsvanga. Iye zvina wasisiri mukatsvanga. Wakuna humwe goma rinonzi humwe riri muchesa. Makasvika panonzi panhoro. Motena kudaiso riri mujinga maruya. Asi chiome ndakauya ndichida kudzivirira mhuri. Asi ndakatanga kutsirikwa naanonzi Inoka akafa. Akaenda kwachokota akatora mushonga. Achida kunditsipika akanditungisa nomombe. Ndainamata chechi yokwaMarangi. Kenani ari kubasa. Asi pakanga pano crash kudaiso yakanga iripo. Ndakamutsa mutsoko nyaya yepfuma. Kenani aineka radio. Inoka aine mombe mahwai mbudzi. Ndikumwayo mafembo mukadzi mukati mamushauro. Ndodzirira kundivhara. Manzwai. Inandivharwe nemhepo ini. Ndoda kuti iye madzisawira ka. Mundicherechedze kumashure. Sina mhepo ndiro. Wadziona kare. Handinadzo. Saka zvadaro. Ndasvika apa nasaru papada kubikwa hwawa. Kana akati yeni ndinonamata. Manzwaika. Ndakati hatina imhosva ndinotenderera notsvaga pokita sei. Pokunosvika chete. Ndakatenderera ndakasiya madhara yese ngeanobatwa zvazvinoyari mari kudzudza. Championa akafa kwakachechonguo tsvuku. Akaita mhiko. Akarohwa mhiko akafa nekuzvimba dumbu. Mukundinzwa kutaura. Pakasara Kenani mafembo ngaasamire. Ndasaka ndati mavave ndichitanga kusvika ndakati mavave anofanira kunge aripo. Bata hayapo ndisinei. Saka mhuri yemukati memusha uno maita urombwa. Pane nyoka. Ndakada kusvika kumukomana uyu. Ndakaona hana yake. Pane muzukuru. Anogara kutsohwe kunoitwa kwachikweshe. Hatisoti kweshe. Kana kuti chiweshe. Pakanga paine mukomana. Aitwa iye. President akadotiza akafanira kuzvisungirira. Uye akaenda achida kutora mushonga wembereko. Anoitwa Elisha. Arikuya mazita ari pasi. Mukomana akakanganisa miko. Mbamake makatsuka moto makabvira nyoka. Nonzi wambira akauya mushonga wapanduka. Asa akangaita connection nomukomana anonzi Amos uyu. Manzi waikutaura. Akatora mushonga wokurima. Unokademu kadodai so. Ngakauye ndikukana papi. Ano, timbana tawa tiri kumba kwake. Kari kupi, Kenani ari kupi? Kenani. Ndotora katemo kaitemero pamuti wemuapwa ukatemwa kuna makuwa uku na Amosi. Amosi akamira ndiyazo pashungu yokusvika mukati menzvimbo ino. Ndakasvika pamukomana anonzi Grandimo. Ndakasvika kare. Ndakataura ndakati kwakanga kuine nyeredzi yakabva kumakore kasvika kaputsikira pahana yekwake. Ino homwe yandiri kutaurisa iyoyo. Asi zvatonza makore nemazuva pakaongororwa neurombo mukati menzvimbo ipi yatorwa Amosi naEdmo. Pakaita crash achiri mukomana asati aroora. Akabuda mukati menzvimbo ino. Akaenda kumaprazi ndokwandaenda kuenda kunoti ndinogara mukati medundu rake. Akarota kwaita muchovha. Akanzi chikombana dzoka kuno. Akaenda kunogara pana kukwana mwedzi. Anenge mazuva anokuda kuita 15 days. Asikanda kuchitaura kuti shona chedu. Akashedzwa akadzoka kuno nevakamutora wakati ndakurosarenda mukomana. Azima akataura kati. Ndise mafembo ndiri kupingaidzwa kuno muka. Amusati maoneni. Ndati kademo kauye. Kademo ndati kaende kunotorwa kadiki so. Kari iko kumba ikoko. Ari kukaziwa Amosi. Ila ndivharwe nomhepo. Ari pa Amosi. Karipo kademo kadiki muzukuru. Amosi ndamotora fi. Enda otora kademo kadiki kadodai so. Pakanga paine tswanda. Yakanga iripo. Yawaenda ukasvika zvako satswanda yako uko pamuti oyo muhakwa. Mshinda bende naye. Right, paiswa kamuka kademo kakasvika kotemererwa pamuti. Kana katemererwa pamuti. Otanga kuti jarapesana ndikuda kutaurira inhoroondo. Aende kunotora zvinhu zvake. Ani ndikuvharwa nomhepo. Mashure kwangu ndakataura kare. Une nyoka dziriko. Iye zvomwe kutaura. Ine duma riri panapa. Rinoita kuti pakate mashoko. Nasaka makaona pandikasvika panyama kana kuti pahomwe. Akasvika achirutsa. Pane duma riripo rinokata riripo ipopa.
Saka kutaura kwandirikita so. Pano kupingaidzwa mamira anga aripo. Ndifuridzireiwo ademo kauye. Ndikupingaidzwa ini. Mafi akademo neiko. Unokademo norukwiza. Pano ka globo so kanodeso. Kanoti mvura turimo mukati. Asi ari maglobo aneta so kanodeso panzi. Ngazuye zvipi? Izvozvo wazukuru wanga anoda kutaura nawo. History kuzoperera pano. Ndichavakokorodza ndovakokorodza. Vazvivhitivhiti ogotora mukati menzvimbo ino. Vachitora ndichitaura ndosiyana kirina musha upi. Uno mazwaika. Wamuri kuti Kenani akaparadzwa njere naEdmo. Wakaenda Mozambique. Akati baba handei kumusha kwana Tezvara. Kuna mashoko yariko monoona kumusha kwana Tezvara. Vakasvika kukaita zvakaitwa ikoko. Baba vakauraiwa njere vakatenderedzwa njere. Ndiri kuda kuwira wazukuru wapi? Kwete iwawa chete. Chanza anga achifanonga ari pachinzwa nyaya ipi? Toenda Miriana Tsiga. Kuna anotwa Tsiga akava. Shadrack anga achifanonga aripo. Mane aripo. Ndinotenda ngasvike muground. Ndida kutaura nyaya yangu. Nokuti nhoroondo yandinayo yakakura vazukuru vangu. Saka zvayakakura nhoroondo ike inotori nenguva yokuti ndiri kuvharwa kwaita nyoka. Mushonga wamuri kuona uri kufugurwa iri munoziva here rinopfukira rinojarwa nemapostori ndo rakajarwa apa nabooster abvisa chinhu ndinonzi nyoka. Nazvino vakomana vakataramuka mukati menzvimbo ino vakaramba kuparwa makwande yavakachekwa munguva dzeusiku. Nazvino kune imwe vanomuputo iri mukati memuchuno. Manzwai kutaura Amosi mudzimu ukanga uripo but ubatwa ndakataramuka yeni ndakatora mwaka nenguva ndichitambudzika ndirimo mukati memasango. Asi nokunamata hapana bhendu wakachinjurudzwa zita kunzi Denby. Wazhinji mapostori yakamupokana vakaenda kuno vakaita uchenjeri. Muprofita aigaidha pachikoro akadonhedza Edmo achibva kwaaiva akadonhedza shuga akaitwa muranda munguva dzeusiku. Ndichangoitere zvinhu zvangu izvi pano chachadonhedza akadzoka akanzi iwe ndiwe uri kunamata anovaranda sei uri kuragera pakereke rako richitongwa namagombe. Mukomana akavharwa maziso akaenda kumasowe akakwira renje rinonzi Moyo Wamira akasvika akataura akakurukura panyama achinyepera kuti ari pamweya. Asi ngoni ndakanga ndakakata asi chikonzero kuna Grand Mo ndakanga ndati ndoda kusvika nokuti ndanga ndaona hana akatendeseka. Zvakaitika zvakanzi zvoni ndikwizive mafembo handisi kuyasiyana ndinotenda ndini kasvika here katemo kangu handiri kutaura pano mhepo iri kutera uku kumashure kwangu uku iyezvo ndendabviswa dumwa mukati pane mhepo paita chikwambu chiri kuti pingaidza paita chikwambu chiri kuti pingaidza. Amosi pane nyoka iripo Edmo pane tsvimbo yataurwa nezvayo pane tsvimbo yekani dumwa yabva kupi Edmo yekwati Amosi. Iyi tsvimbo iyi yakatsirikiswa iyi akanzi hakuna yeni ndini takarasi asi yeni ndakatenderera ndakati regai vaite zvavari kuita ndinosvika chete nazvino ndasvika chete. Manzwa ika ndati ndini yani takarasi ndaigara mukapije machifi magara newe bhesi rana mukanya renge riri munonzi mukatsvanga ndatenda zvangu ndauye rekara azviwe handidi chinotsirika kumashure ndoda kukutaurirai nawo wazukuru anasahwira musavharwe paita mhepo kushure iri kutera asi iri mukati momusha upi. Iyani kana ndosvika ndakapinzirwa. Torai zvese muisapa. Torai muisapa. Mvura yapwa. Hakuchina mvura.
Nakachitawo chaidze. Asara. Ngazende kuma-bhizinisi. Vamos. Ngazviwe. Sanganise zvine jakarasi. Zvise uku. Pasara chitsvetwa chiri kuizo so chake chiripo so. Anchiri kuizo machona. Ndinoda kutanga ndati cleaner zvomukati momusha upi. Mune mhuka. Mune mhuka dzirimo. Mhuka. Chisero. Kwete kusero. Chiripo. Sawira so timwaisa mvura. Kuchenga unakamuswe. Ende munotora. Ende munotora amurambe katore Muswe ndwandiroisa kumakuwa. Ndakuta kuti taura. Anakuta kuti taura iyo. Ndikatsimbikwa. Ndikatsimbikwa ndini muridzi wazita. Ndini muridzi wazita. Anatomona kudhara kuti taure nyaya ine. Ndini muridzi wazita. Anga irironda kare nyaya. Uyu okutumwa nenyanga. Uyu Ndakatsimbikwa. ndoda kutanga ndakrira zvomukati mupi. Muno. Sagarwe. Masaite mhepo dzinopingaidza. China unandivhara. Isapingaidzwe. Isapingaidzwe. Nzvimbo yabreki. Isina musoro. Dzitaura mafokona. Sarupa. Andivharwe isino mhepo. Sarupa wacho. Atitomwe nemhepo zvatenderera. Usanyepere kutendera kuitamba-tamba. Anganyiziziwa. Kuti ndabatwa. Ana sekuru. Ndakauya Ndipe mafembo. Ndipe mafembo nditauya. Ndipe mafembo. Chakuda zvese. Imboridzai. Vaita mhuka ndakatara ndikati kune nyoka inosunga matare. Ngawamboridza. Handidi kuvharwa kumashure kwangu. Ngawamboridza. Yedzo kwaita hata iriko. Kwaita hata yenyoka. Iye yese amuri kunzwa ari kutaura zikuru wangu. Nanga yakauya pano. Wenga kuri kutsvaga rubatsiro. Nani wapinda moto? Angauraya. Nani wapinda moto? Kwanasi tatandara mavanzwa kavana mukanya vari kutaura kuti panapa pane hata yenyoka. Naizvozvo vakugadzira kuti vachipinda mudzimba vanobata nyoka vagobata zvese zviripo zvisina kumira zvakanaka. Apa havasi vana sekuru vari kuita izvozvo, havasi nzou kana mukanya, ndiwo vana mukanya vari kuita izvozvo. Naizvozvo muchikamu chinotevera tichatangira ipapa patasiyira muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ivai nenguva yakanaka mhuri yeZimbabwe. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe Magiwe mkaranga, iwe Magiwe mkaranga, iwe Magiwe mkaranga.